Guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Teti Hopewell wa number 1 journalist vachinyomba ED nepati yavo yeZanupf vachidedzera kuti chii chamuri kumbozama kutiitira because pati yeZanupf yadedza Peal Passion wekuSouth Africa. Kana mukatarisa muri kumuona pamapictures aripo naye akatopfekawo scarf yeZanupf. Saka Tete Hopewell vamunyombawo naiye Peal Passion vaidedzera kuti iwewe last time waidedzera kuti free Zimbabweans. Last time pairohwa maZimbabweans aiva aripo Peal Passion aidedzera kuti #Zimbabwe what ene zvaenda kanodhilita because ari kuda mari naiye anofarira mari. Tete Hopewell vadedzera kuti Zanupf nyange mukazama sei mukomana tinoda kuti ngaapinde vachireva chamisa because muri kutamba nemari dzedu dzenyika muchidedzana nevanhu muchivabhadhara magold muchivabhadhara mari dzakawanda muchitadza kugadzirisa nyika. Last time makadedza Mayweather ene zvimadedza Peal Passion. Muri ngotidedzera macelebrities anodhura zvisingaite. Asi nyaya ndiyo hapana chinhu chinochinja, mukomana ngaapinde zvake. Saka Tete Hopewell vanga vachidedzera kuti chii chamuri kumbozama kutiitira. Nevamwe vanhu vadedzera kuti inga zvakaoma Zanupf iri kutambisa mari hapana zvairi kutiitira. Vamwe vakaita sana Tom Jones vadedzera kuti dzikamai vanhu veZanupf. Mukatarisa varakashi vanga vachitodya painana Panganai, vana Passion Java, vana Nick Mangwana, a lot of people, vana Budiwa Hudu, vainana Peal Passion. Guys, handizivi kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudzewo kuti chii chiri kumboitika. Is it good here zvirikuitwa neZanupf chingodedzera macelebrity anodhura? Muziva kuti hauyi mahara vanhu ivava, vanopuwa mahusa, magold, zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Asi isusu Zimbabwe tiri kutambura senyika. Guys, handizivi, asi Tete Hopewell vadedzera kuti vote wisely, mukomana ngaapinde. Thank you so much.